imimi munenge muineni tiri tu muchindiratidza chinhoi. Ndakazoiona here chinhoi yacho. Regai tinzoti pawakasvika kuchinhoi KFC chii chakazoitika paya. Aiwa bana chakaipa asati ambotaura tinombodana kuti akanditi ndokuda kana kuti ine nditi ndito moyo naye. Aiwa tadaro ndokuenda kuKFC kuye chikafu abva atenga chikafu ndokuisa paisvika chinzi vada kunoswima ngaadini ngatiende tonoswima. Vamwe vese ndokusimuka ndokuenda ande tonotsvaga maswimming costume wabva watenga maswimming costume avanhu vese vatenga ndikaona ndiigira rangu swimming pool ndikati handidini swimming costume zvikanzi aiwa kungotamba muchingodini zvenyu muchingogezawo mumvura imomo munhu wese mumvura. Ndabva ndangoti ndingangoitawo sebenzi regedzai ndidini nditeerewo kune vamwe regedzai ndiitewo. Ndapiwa kaswimming costume tambosiya kudya anga asingatendere zvechokwadi kuti chinhu chigare nguva yakareba chisina kudyiwa zvangodzirasai titenge zvimwe. Zvaibva zvangouya ipapo tichidya. Makazopinda mumvura? Takaenda ndokupinda mumvura. Koye iye akaenda ndokupindawo mumvura akapfekawo kake ini kangu vasikana zvavo nevakomana. Apo mukomana airidza ningi anga aningirika airidza rimwe gita inzi Jerry. Aiwa vese vaigona kuswima. Kuchizoita nonzi chimusoro yanga asingagone kuswima saka tese takapinda kunonyudza. Uyu chimusoro akatambira kuvana vadiki zvaitambira kuvana vadiki chimusoro wewe achibva aona vamwe vachisvetukira iye akafungidzira kuti pamwe zviri izi ndokuzobva kuvana vadiki kuya ndokuenda kunonyudza ikoko ndokunojambira ikoko ajambira ikoko ndokuenda kwaakaita. Saka naini nguva dzandakapiwa swimming costume haina kufunga ipapo kuti ndipinde mumvura ndakati ndichazopinda ndapedza chikafu changu. Saka ndiri pachikafu paipai ndakagara ndozoona Robert ako yachimhanya zvikanzi munhu wenyu wamamunai pesa apa atofa kurumbidzai. Saka navanhu vemajokes hanaumboziva kuti chokwadi afa akuenda kunofa. Ndikati musadarwa nevakomana zvikanzi kurumbidzai itokasikai haasi kutombooneka izvozvi. Nditoona kutondidhonza hembe handidhonza hembe kudaro ndokumhanya ndokuenda ndokuona Oliver uye hapo Jerry hapo vese vanga vasipo ipapo vanga vasipo. Hana yangu ndongorova kamwe chete semunhuwo zvangu hameno zvinongori pandiri ndopandakajambira mumvura muya. Ndakangobvunza kuti vaenda nepapo wabva ndita apo ndongosvetuka ndokuenda ipapo ndokunotsvatsvadzira ndokubata gumbo raOliver ndokochekerwa nani naJerry paruoko ndakangozva mapepa ndokufamba nawo kana handiziva kuti ndakavaburisa chirudzi ndokungovakanda kunzewo ndavakanda kunze ana Robert vanga vari kunze ndovakazovadhonza vavadhonza vese vanga vatoti zii ini ndokuzosimuka ndokuenda pavari ndokuvararisa vese nedumbu uyu ndokumurarisa nedumbu vese vakadaro. Vanga vari vangani? Vanga vari vatatu. Oliver wechifo papa naJerry papa nachimusoro papa naOliver papa naFred vese ndokuzobvisa hapana katsukunyika ndokutanga kuvadzvanya musana first aid ndokuvadhodza makumbo dumbu irori tichivapindura vese vanga vanditiza ana Robert vanga vari kupi? Ana Robert vanga vakutoti regedzai tifonere polisi kana kuti ambulance kuti pamwe vangangobatsirika vari pakati pekuti vafonere paya ndopakatanga Oliver ndokurutsa ndokuzorutsawo Jerry ndokuzorutsawo Fred. Uyu ndiyanga anetsawo yakatanga kunyora pano nepano zvakaramba chimusoro yoye ndokuzoti papaya manje ndamugarira padumbu akaita kunge hosepipe kubuda kwakaita mvura akabva amuka ipapo
amuka asi mazuva anga akatsvuka zvokuti angatoenda adaro ndokuzosimuka nawo kuenda nawo mukombi yatatauya nayo. Vese vabengenuka manje. Vese vabengenuka. Hapana akazoda kutambira pamvura ipapo. Ko chii chaitika kuti vese vabva vanyura panzvimbo inosipindwa nevamwe mazuva ese? Pakaenda Max iye chimusoro wacho anonzi Max. Pakaenda ipapo uyu Oliver akabva ati mwana wavanhu aenda regedza nditevere. Achibva atadza kumubvisa. Jerry wakati mukuru wedu aenda, achibva atadza kumubvisa. Fred uyo angari kumusha kwedu kuMalawi abva ati mai guru Fred ndianga achida nemunini wangu. Akati mai guru azviite regedza ndipindewo ndokutsanangura kwanga ichiita ini ndichiruko. Ndopavakazorambira vese vari papi pasi ipapo vari 4 vabatana vaita zvokubatana zviya. Kuvasikana vanga vari kupi? Vasikana vekuimba aiwa vasikana aiwa vanga vatosuduruka havana kupinda kumvura aiwa havana kupinda vanga vakutotya kuti zviye zviri kuitika. The superstar Oliver Mtukudzi chamaifira chii? Kana ndanhasi ndiri munhu wekupema wekushupika inini 11 pa National FM. Rega tipfuurire mberi. Chikafu chatengwa vasvika kuchinoi KFC vapinda mumvura vada kufira mumvura vanunurwa naTete Joyce Banda vaitwa first aid yesana Oliver Mtukudzi kudzvanyiwa padumbu kuti varutse kuti bwa vese vakaruwa swimming costume yerudo haisati yapinda apa. Saka tawabvisa vanhu vaya taenda kukombi tagara kukombi kuye takukurukura uyu anga asati akunyatsogona kutaura iye akatanga nehondo yeMax. Oliver waya nakuzwa kuti aifungei apo anga asati andiudza kuti anondidawo kana neni kuti ndinomuda nokuti ndaivengawo zvebhendi. Akati
nhasi tiri kunoridzira kupi kubhangeti. Zvatiri kunoridzira kubhangeti imamudina musare kuno tiri kuenda tese kubhangeti. Ndikati munongoendawo nevasikana venyu, ini naiwa ndine basa randinenge ndichiita. Zvikanzi aiwa chandipa kudaro muchizwa kuti chii, onai zvamatiita basa iri rihombe, ndoda kutakurai kusvika tiende kuvabereki vangu. Ndikati vabereki venyu kupi? Zvikanzi vabereki vangu vari kuHarare. Kati vari kuHarare? Zvikanzi kuHarare kusaidi kupi? Zvikanzi vari kuHighfields ndokwavari. Ndikati ndokwavari kuHighfields, tinazenge tichingouya tichikuonai kuti miri iri sei. Zvikanzi aiwa zvandatotaura ndizvozvo nhasi. Ndikaona uyo achibva asumuka atenga chikafu chake aenda kune imwe rumu atora makiyi akabva andipa. Zvikanzi makeys endai zvenyu mombonosora kumudye kana muchinogesa munogesa ikoko kuti muchitambira. Aiwa tabva taendawo zvechokwadi kurumu kwekwe. Ndageza ndikaona auya. Ndikati ko ndiani ari kunoka? Zvikanzi ndini, ndivhurewa. Ndavhura dhori tagara. Zvikanzi inini hapana zvizhinji zvandavinga kuunoko. Ini ndavinga kuti tingobatana nokuti chakupai kuti mundinyure mumvura ndizive kuti chii. Saka ini ndafungidzira kuti motoita mudzimai wangu. Ndikati kukura kwese uko hamuna vadzimai here? Zvikanzi mudzimai ndandinaye tikatochata. Saka mudzimai uyu ari kundinetsa, anzi handidi kugara nemunhu murombo. Ndikati ko kana paakabvuma kuchata haana kuonai kuti muri murombo, ndokuita kwenyu varume, mukadzi ariko? Zvikanzi aiwa. Ndikati aiwa handidi vanhu vane vakadzi nokuti ndakamboita first marriage zvikaita futi saizvozvo. Zvino ndatozvipira kuti handichada murume pamberi pangu. Zvikanzi aiwa ina handingadaro, tisatambo kana kuita chakaipa tinoenda tese kupi, mumbonotanga mawana pamba pedu ndozoita sei. Ndikati imi muri kunditora kuno kuti munondigadzika kupi? Zvikanzi ndichanoona zvekuita kumberi, munosvikira kumba kwangu. Ndikati hakuna here mukadzi? Zvikanzi zvandiri kutaura kuti mukadzi akaenda. Akaenda? Zvikanzi uyu aida nemurume wangu. Zvikanzi nemunin'ina wangu. Zvikanzi zviri kutaura mukoma ndizvozvo, asi mukadzi wacho ndouya anoti ende wodini wodzoka, ende akamuona ane mari wodzoka. Ndikati manje ndokanga ndiendesa ikoko. Aiwa hatina sange tichionana zvedu mukoma. Zvikanzi handichisiri mukoma, ndati ndatova murume wako. Ndikati aiwa kana izvozvo hazviite. Tagara paya, ndapedza kugeza, ndapedza kudya. Zvikanzi time yekunoridza show yakwana, regedzai tichienda. Takutotosvikopfuura kuenda kubhangeti. Ndikati inini munoenda muchindidhiropa pai kumba, motakura neshamwari dzenyu moenda. Zvikanzi kana zvakadaro hatisi kunoridza, ndotora mari yavo ndovabhadhara kuti mari dzenyu dzamanga mandipa idzi. Asi kana tatoenda tese aiwa show iyo ichanobuda. Taenda. Ndaifungidzira kuti pamwe ari kutamba kuti tichamira muchinhoi. Tichisvika muchinhoi achitora mota yake yanofamba nayo iye vakomana iyo, achibva tokomana chiuye mupinde mukombe yenyu, tichibva tapinda muningi mota yake. Anga achine mota yake Benz yakaita cream. Zvikanzi chiuyai mopi muno mundokuratidzei mafoto evana vangu. Asi amai vacho vakadini vakaenda. Zvikanzi ndokupinda mumota muya akundiratidza ava ndo vana vangu, uyu ndianonzi Selma, saka ndiye wekutanga yeyo. Zvino tiri kungotambudzana, hatisi kugadzikana zvakanaka. Vana vangu vari vangani ipapo? Ipapo ndakaona Selma ndiye wanga achinaye. Ndikati zvakanaka. Apedza kundiratidza zvikachinzi, ndikati inini handitataurana, muri kunondisiya kupi? Kumba chaiko, pano apa hazviite. Zvikanzi alright. Kumutsa kwakaita mota ikoko ndokumutsira ati mota kusvika mubhangeti hodhodi.
gore remasimba evanhu zuba zita Oliver Mtukudzi gore remasimba evanhu tawana kuzvitonga mugore ra 1980 nyika yakawana kuzvitonga sando kune makomuredi vakaona zvakatendera zvakakodzera kusiya misha, kusiya zvikoro, kusiya mabasa, kusiya mhuri, kusiya zvakakosha zvese kunorwisa muvengi. Vamwe ndo vakasarako kwete nekudaiwa. Atinawo iko zvinhu zvirifara tiri kufarana pazuva ranhasi iri. Kupembera kwatiri kuita naro rusununguko rwanhasi ro ivo havasisipo asi ndo vakatanga nyaya dzacho. Toti zorai murugare magamba makomuredi manyama. Chasara ndechekuti iwe neni tiite kuzadzisa zvido zvavo. Tokovera binde pinde divi rimwe chete kwete kukura musoro. Aka munokaziva here aka kanonzi Sweet Black Mama Fatima. She's been in the mood just to be my baby. Sweet Black Mama Fatima is the name. People let me celebrate that she's my baby. I gotta celebrate again, every day. A shallow and friendly voice as she told. Vakomana vapona vararama kubva mumvura kuChinoi Caves. Kuswima mudziva rinoera imimi. Tete Joyce Banda wakabva vataiwa inini regai munondisiya henyu namurodhi imi muchienda kunoita show yenyu kuBhangeti. Hanzi Benz yakarohwa yakananga kuBhangeti haina kumira muBhange muChinoi. Makaonekwa kunge musina kana bus stop. Iyeyo yakananga Chinoi Heroes Acre yakarohwa yakananga paChaoma kwana Mai Craig. Ebva yakrosa panjanje ebva yadarika paniko pane matura paya paya. Eyo pamatura emuBhangeti left corner yakananga kuRafingora pinda mukuwadzana inonzi kuwadzana ika ndiwadzana township handichazive kuBhangeti. Regai tinzwe kuti paka paka waswera seko boys wengora paka paka Bhangeti tapindira tinzwe chepaBhangeti kuti chakamira sei. Show yakazorohwa here kana kuti pakarohwa munhu. Tasvika muBhangeti mwemwe zvakachinzi tiri kunoridzira kuhoro
ndikati kana mapedza kuridza siwai kuti motonondidzosera kupi kumba apa maramba zvikachinzi haiwa hakana hakumba tonokudzosai vashoye vangwatononoka varidza vapedza kuridza zvikachinzi makapinda mushoo. Ndakapinda mushoo ndakapinda mushoo ndapinda mushoo vapedza kuridza zvikanzi handi varongedza tafungidzira kuti tiri kudini tiri kuenda kuHarare kuchinoi mapfunza mukuenda kupi takafungidzira kuti ini nachandidzora kumba ivo vachienda kuHarare tasvika tabva kulocation ndikaona vatena muhotero yekubhangeti zvikanzi panonzi paBuche hotel ndikati zvikanzi zvikanzi atoda kumbotamba slag ndikati ndikati zvikanzi vakutamba ndikati dematamba zvenyu mandidzosera kupi kumba nokuti kukazodoka akuzoita mai vanopopota zvikachinzi kana ndonotaura nawo right vatamba uye yake aenda futi unotsvaga rumu mudenga aenda unotsvaga rumu abva adzoka angandiudze kuti ndatsvaga imba padenga apa abva auya zvikachinzi oi maki ndatambira makizi aya zvikachinzi kana mane hope imba yenyu iri kudenga uko ndikati aiwa handisi kurara muno ini ndoda kudzokera kupi ndoda kudzokera kuChinoi zvikanzi orai tichaona kuti zvinenge zvakamira sei tagara kii ndinayo ndakudzokera kuChinoi muchengeta kise mota chifambiso handichisina asi kii ndandinayo ndandachengeta mama chengetere ndandachengeta kuti ndozopa muridzi kana kuti ndozopa muridzi saka kiyoyo ndiyakazomutsa zvese manje zvikachinzi kana mune hope ndemunodini ndemunozora apa nguva dzaenda past 12 varungotamba ndikati ndafa nehope ndakuenda regedzai ndiende kudenga kwacho ndaenda zvikanzi munoverenga dzimbe nhamba yakati ndamboziveiwa ndasvika ndiri kutarisa nhamba ndaona nhamba yachona hanzi kusendisani mozondimutsa ndozokuperekedzai kuChinoi ndikati zvakanaka ndaenda mota yapera petrol aina kwese kwavharwa hakuchisina petrol ndikati zvikanzi yapera petrol yanga isina kusena kangozo ipapo usiku akabva akozoimutsa futi usiku wacho right imaenda kumusoro kweke ndaenda kumusoro kweke rumu ndasvika kurumu kweke ndapinda ndagara kuti ndirare hana yangu iri kuramba ndabva ndazongobatwa nehope ndakagara ndokubatwa nehope ndichibva ndarara ikoko ndikanzwa nokuya akunoka anoka kudaro ndokusvika bva agara tadziri nguwai dzadza kuma1 usiku iwo ndokugara agara manje zvezvo kuti ndanga ndabatwawo nehasha dzekuti vanhu ava zvavandiita hazvina kunaka iyewo manje ndogara zvikachinzi ngopinda mumachira ndikati kwete zvomumachira ndingapinde mumachira saka ndomboitisana nharo tiri imwe imomo ndokuitisira nharo tiri imwe imomo kuti apinda mumachira ndikaramba abva azoti iye ndokuramba akagara ndokumukira ndogara tagara ndokuramba takagara saka taramba takagara kudaro akuda kuti aedza zvezvo kuti tatu amai nababa ngatiita amai nababa ndandisina nguva yacho iyo akati ataure neni ndakutotaura kunge zvehasha zvezvo akati andibati ndakuti haima chikupo ibva apa zvikachinzi aiwa handisi chikupo hatinei chikupo vamwe ini ndinonzi Oliver Mutukudzi ndikati ima Oliver musandibate rekisiyanai neni saka naye ndofunga akabva agumbukawo ndogarawo kwekwe zvikanzi alright tichadini ndakumbodzika pasi apa asi kudzika kwandiri kuita pasi ndiri kumhanya kuenda kuHarare ndikamhanya kuenda kuHarare ndosodzoka ndokutora tichibva tadarika tichienda kupi kuChinoi kati kuenda kuHarare zvikanzi kuHarare ndodzoka manje ndisare pano zvikanzi ipo pano
mai ndiri kudzoka. Ndopandakagumirwa manje zvikanzi alright inini ndiri kudzoka manje achibva abuda ndoko achibva avhara dhoo amene kuti akafungawo sei achibva adzokera futi adzokera ndopakatora kii ndokusiya ndikira mumba mwe achibva aenda ndokumutsa mota ndokuenda kuHarare. Murusero angabe mutwa ndiani kugongo murayo wa maiwi akushandi akuindwi amai kusina mai akuindwi kusina mai akuindwi kusina mai akuindwi kusina mai akuindwi pavanokuona kumirira bumarutsva bumarutsva uri wembeu here kusina mai akuindwi kusina mai akuindwi kusina mai akuindwi kusina mai akuendwe zveshuwa akazozviona tete Joyce Band the superstar Oliver Mtukudzi nemo tiri kutandara ende ati nhasi
timbonzwa amai vari kuti nini ndine mwana Oliver chokwadi here ngozi vakasasamurwa parufu chisara muruzero angabe mutwa ndiani kuvongomurayo wamaiwi akubatsiri akuendwe amai kusina amai akuendwe kusina amai akuendwe kusina amai akuendwe jana 2000 pachinyika kusina amai kugoromonzi agogo chebiti Yasini Lombe nawo agogo Kazembe kugoromonzi amai Peter Queen Elizabeth Rufani amai 1000 kuchinyika kugoromonzi kuti uri kwereko bwana Ishmael Kazembe epweta kwajendera chenene kwereko William Kazembe mwene ikuti uri kwereko Texas Ibrahim Kanduru kusina mai akuendwe kusina mai akuendwe kusina mai akuendwe munhu akazobva mubhangeti asiya bhebhi arikira mumba murumu akananga paHarare akazodzoka zotora bhebhi kubhangeti kuenda naro kupiko kuHarare pazvibe kudzokera naro kuChinhoyi bhebhi ranga rakachengeta makii asi roda kuenda kuChinhoyi but rakachengeta makii amai akusina amai vachiri kungoadhivansa chete ava mubhangeti akwakusimudzira bhangeti havo apa mapinga havo pagomo repamapinga inkomo barracks daro ndiro 10 off apanyabhira komanda abdeni kumabhonzo kuStapleforth Westgate paka muHarare hodi kwaifiridzi ndokusvika kuHarare kuya ndokunoona mbuya vakavasugona vakangogara imba yakazara ndotsanangura yakazonditadzoka imba yanga yakazara nevanhu asi vachiti ndakafa kare ndiri kumira Oliver zvandiri kumira Oliver achingosvika chete handina nguva yakareba ndichabva ndakuenda ndichabva ndangofa saka Oliver zvechokwadi akabva asvika anzi zvikachinzi nababa wacho ndiani ari kunoka zvikachinzi ndini baba Selma zvikanzi wauya waita zvakanaka kuenda kwamakaita kwese kumashows kutendera kwamakaita mbuya vari serious havasi kutombogona saka mbuya vacho ivavo vakazoti vakuru kure zvikachinzi pinda mumba imomo ndokusvika zvikanzi Oliver wauya zvikanzi ndauya gogo zvikanzi kana wauya ndakamira iwe ndoda kusiyira mashoko ekuti kana ndafa inini usazodini usazochema nokuti vanhu vanozotambudzika uye usazoshedza mota dzinotakura dzefuneral usamboshedza mota idzodzo kuti dzinditakure kana ikwaDavis kana ikwaMashford handisi kuda ndoda kuzoenda nemotikari yako yaunotakurisa ningi mainstruments ako kana mada kundiendesa kuhospitoro handidi kana ambulance ndiendese nemota yako kana ndafa vana vese vasachemoso vanyararidzwa ndomashoko evakataura mbuya vacho saka iye manje achingopedza kuudzwa mashoko yaya mbuya vachibva vashayika vashayika ndokumutsa mota ndokudzoka futi kupi kwamuri bhangeti adzoka kubhangeti kwekuya nyambisirwa iye paakaenda ikoko anga achida kutsvaga imba yekugara kuti ndisvikire kunogara saka zvinozogona kuitika
nochikonzero cherufu ndokuzonditora anditora ndonondisa panext door pavo panonzi pana mo kana kuti pambuya madzidzi padhuze nepamba pavo achibva asvika zvikanzi mo pane rumu here zvikanzi iripo sekuru zvikanzi moda kudii zvikanzi aiwa ndauya nambuya venywa zvikanzi kwakaonewa namerodi zvikanzi merodi handisi kugara naye handiti ari kuenda achidzoka saka naye ndei mudzimai wangu andiri kugara wandichada kuroora zvikanzi aiwa rumu iripo taurai nambuya madzidzi ndokutaura nambuya madzidzi vaya zvikanzi rumu iripo muroora garaiyo chibva tapiwa rumu iyi vakomana vese vebhendi vabva vauya mota ichibva yapakwa papi pandandiri paya saka vanhu ndokuzobvunza vakati pamuri kupaka mota pambuya madzidzi panani zvikanzi pane mumwe muimbi wedu anogara ipapo oright mbuya vaya vakuchemwa abva uya Oliver uya zvikachinzi ofanirwa kuenda kupi kunhamo ndabva ndasvika neshamwari yangu yazvidinzwa mai ndokusimuka naye shamwari yangu yainzi Jane aidana nemukomana Elizabeth Gita ainzi Jose uyo anga aripo ndokuenda kunhamo kuya kuti tigare zvakatiremerawo tabva tasvikira kundiro ndokusvikawo ndiro ndokumirawo kumapoto takubikawo nevamwe Melody anga ari kumastendi kumba kwake atongodza atosvikawo anga ari kumastendi kumba kwake kumanew stand abva kustendi kwekuwe saka navanhu vese vanga vaudzwa manje kuti uende mukadzi ada kuroorwa naOliver saka uyu mabi angu yakangosvika ndodhonza cheya ndongogara saka namanje anenge akazoziva nemanzwira manje vanhu kuti vana vanobva kuvanhu vanongoonekwa saka naiye manje anga akunyumwa kuti kusei ari kutaurwa ndiana ari kunzi haasi kugara pasi tichibika tichiendesa chikafu kuvanhu tichitora ndiro tichisuka zvese zvichibva zvadini rufu rwadarika rwapera rufu rweya rufu zvarakapera manje isusu chibva tadini tagara ndakugara kwambuya madzidzi tisingafungire mambo ndimadzongonyezezvete baba rufu ndimadzongonyeze pane vakayanana rufu ndimadzongonyeze pane vanodanana rufu ndimadzongonyeze pane vakayanana rufu ndimadzongonyeze pane vanodana vatora mai apo ndisekuru vana vanochema ngori riongokunyaira vanochembeiko ava ndimadzongoyezezveri baba pane vakayanana rufu ndimadzongoyeze pane vanodanana rufu ndimadzongoyeze dzongonyeze baba pane vanodana
rufu ndimadzongonyedze akupesanisa avanodanana avanowirirana watoramba ye apondiseku vana vanochema yongo kunyaira vanotembeiko kare timadzongonyedzejene rufu runorwadza rufu ndimadzongonyedza asi apa parufu rwakabva rwasimbisa rudo chema mbuya chokwadi zvairwadza asi nerumwe ruti rudo rwakabva rasimba awa tapinda mumota handi tombonaona vabereki tafamba tasvika pamba tatambirwa namai zvakanaka tapirwawo imba yedu zvakanaka svikirai imba iyo tsvagai munyai tsvagwa munyai nguva iyoyo akatsvagwa papurazi ipapo vainzi achengwanda ndo baba kusiyana kwakaita namba ita baba kurafingora wakazotorwa nababa vechishawa saka namunin'ina wawo anzi chengwanda ndo wakazoitawo munyaya zvikachinzi tsvagai munhu wamunowirira naye ndikati vanhu vechishona handingagona nawo ndokuenda kuna baba ivavo achengwanda ndikati baba ndaita mukomana wangu asi ari kuda kubvisisa pashoma ada kubvisa tsvagirai kuno akandisiisa chikoro kupi kuchinwe kuna mai havasi kutomboswa kuti ndiri kuno mai vadiki zvikanzi alright regedzai tidini chengwanda vaivai vachibva vauya vapinda mumba imo matanga tiri ndokurukura makazofamba sei kuti azosiya chikoro zvakaita sei zvikanzi handii ndakamutora ine zvandakamudira kuti ndandafa mumvura akandinyura pasi pemvura saka nakuti ndisiye munhu iye achitambudzika kudaro kana kuti azotambudzika kana anga asingatambudzike ndakangonzwa mwoyo wangu uchindirwadza kuti ndoda kutombomutendawo nechinhu chombe saka ndo ini ndangosvipira kuti ngatingogarai tese ipapo zvadaro achibva azobvisa mari yake abvisa mari yake zvikana mai handizogara nevana vavanhu vanhu mari yacho yanga iri shoma yanga iri kuma 1000 iyo yemuno muzimbabwe asi yanga yakakosha nguva iyoyo vakafara vabereki tikaenda akati vanofanirwa kuzotsvagirwa magumbeza nemachira zvese tobva tangokavha nguva iyoyo vakatsvagirwa zvakawanda girosari zvikaenda vanhu vakapururudza vakavanono vakatengerwawo zvekunwa zvedoro vakanwa tikaswera tiriko ikoko tikazobva manheru takudzokera kuHarare.
pano ende mundomboza unokora mabhebhi epano ende munoponza azoona ponzi yakarohwana Margaret Magonya mai makoni fungai beta amai nosta inenge yakaipei regai waponzi vachiri wapei saka zvichireva kuti tete Joyce Banda anga watove second wife kapa handiti muri kuona tete Daisy vanga vasati vauya papa ndo vanga vari second wife kubva pane akachata. takudzokera kuHarare ndichibva ndadzokera pamadzetse paipai mai pakuzikanwa ndopari kugara uitete bhaibhiti manje anenge anga achiongorora maningi kuti ipapa mhino zviri ipapo saka iye anga achizvizwa kuti azobudawo pachena manje zvavasingaiti tichingoendawo kumbaiko kuti tinoshanda vakura vachingoziva kuti handiyo iripo asi zvikanzwikwa naMelody vanhu vanopunzana
ino ndikati ino kuti ndipa zembe munhu ndandipa nepfungo yongoti dangondisunungura ndidini ndiende zvangu, nokuti kurwadzikana kunoitika mudzimba ndokuziva uye ari kurwadzikana kana achiti zvakahadi murume, asi kana achienda achidzoka kureva kuti anenge achida murume wake. Saka bheta ndotongowasiya vakadaro. Zvikanzi nouyu aiwa shuwa uyu munhu tiri kunetsana. Kuvabereki amai nababa vanga varipo here? Amai nababa vangu ini vaOliver. Baba manje ndo vanga vachindiziva zvekuti baba vaOliver vainwa kachasu, vanga vasikaderi mumwe doro. Saka kana vaiti vakabva apa vaiti ndiri kuenda pabhawa pamastones kuti vanange vaibva pamba vachioneka vachiti muchembero apo amene kuti arara sei ava madzetse ndoda kunovaona. Wabva wasvika oti muroora panapa zvatokwana ndakutoenda vaombera. Ndaibva ndangozwa kuti vari kuda mari yedoro yekachasu. Ndobvisa mari yei ndovapa. Awa vanga vasingamiri vachibva vangoenda straight. Kana ndabikawo sadza ndovapa sadza, oti sadza pamodya mbichana osimuka wotobuda woenda. Vaenda pamwe Oliver anenge aripo kana kuti asipo, vanga vasina basa kuti aripo kana kuti haapo, vaingosvika chero nguva. Mai vacho ndovaitongo vanga vasingasvike mai. Asi mai vanga vakukuzivai? Mai vanga vachindiziva. Asi vaiti vegare kumba aiwa vaitambira nebasa ratakashanda parufu pambuya vanga vachingoti svikai chero nguva kana kutogara. Tete Baibite vaiziva. Vachitongoti vaipamba asi handengozviona kuti zvinhu zvakaoma.
kambo kana zoka mupfuwira do kubva kuna superstar Oliver Mtukudzi adiwa zvake odi ndiadi idzwa vakazotora vana manje vaenda kushow yanga iri ku Highfields koma Chipisa ikoko pamushandira pamwe paya aime regai tinzo kuti show yakabudirire zvakafaya iyo kwakanakidza here kushow na Joyce Banda mukarati mangwana ndichakukandira picture yacho ya Joyce Banda pachannel zvikachinzi naOliver nhasi tine show iri pamushandira pamwe kati mune show iri pamushandira pamwe zvikanzi show iyo ndichibva ndaenda zvikanzi usare andi ndikati ndozotera netaxi kuti pano kuti nditere netaxi vabva vadzoka futi zvikanzi aiwa andi ndopandakazoenda taenda kudaro ndabva ndaifarira kuti ndigare kudhuze naiye saka ndabva ndazoramba ndikati ndogara kudhuze nekutebhuru kune vamwe saka ndagara kudhuze kuya uye achibva atera kudaro akati regedza ndodini inini zvandakuita pano apa ndauya svika naRobert ndakutokurova wateererei kuno uri mukadzi wemunhu unoya kubva wamazwese unongotera mukoma vabva vadhonzana kubva mudenga ndokuenda pasi vaenda pasi vasvika pasi ipapo zvikanzi pinda mumota uende uyu kuti achipinda mumota zvakabva zvanetsa kuti achipinda mumota zvikanzi pinda mumota saka kwakusuda kuti ateere aiwa vanga vasingadi kuti ateere uye aizivawo kuti kune vamwe maiguru vauya kuti maizosangana kuti aizosangana ndobva apinzwa mota abva aenda takunda ipapo show iyo taikunda yechituma mushandira pamwe futi ndopaakanzwa zvese kuti vaisuka paya ndivo vasikana vekuchinhoi ndiye mukadzi ari kuda kuroorwa naOliver saka mukadzi yeye ndiye ari kutoshanda kupi ari kushanda kubva kwana Oliver saka ndiye ari kutodiwa nevabereki vese ndiye ari kudiwa nevabereki vese zvikanzi ndiye ari kutodiwa ikoko nokuti ari kutozikanwa kuti ende kana pakushanda ibhinya show ichitu yanga atogadzira manje melody show ichitu kwamushandira pamwe zvikanzi alright kwamushandira pamwe nhasi ndinenge ndiriko Oliver abva auya zvikachinzi nhasi tine show kwamushandira pamwe mari enda unogadzirwa musoro ndagadzirwa musoro ndapedza manheru yaye uyo ndaenda ndanosvikawo panzvimbo yangu yandinoda weyo ndagara apa show yanga yanzwawo nemunin'ina wangu anonzi Jane uyo munin'ina wemwana wakababa mudiki amene kuti vakazowirana futi steinani nemunin'ina waMutukudzi vakudana futi nemunin'ina wangu futi naRobert kutonditi maiguru munin'ina wenyu ndikati saka naRobert wakutodana futi nemunin'ina wangu zvikanzi takutodana koma tozvifambisa sei zvikanzi imimi zivai zvenyu ndikati newo Jeni wazviitire iwe wati wakarambana naJohn Chibadura warambana naJohn Chibadura wamunhu wovaimbi wakaita sei zvikachinzi aimbodana naJohn Chibadura abva amuramba zvikanzi adani nevanhu vasina mota ndikati ko zvino wazvifambisa sei iwe wakuzodana futi naRobert wakundinyadza apo mandagumbuka ndakuda kurambana futi naMutukudzi ndikati azviti kuti imba yese zarani ikoko zvikanzi aiwa tabva tazotonganiswa nyaya yebva yazombopera zvikachinzi chingoenderai mberi hapana zvatingaite tasangana manje iye anga mupurisa wokupi wokuGuruve munin'ina wangu saka zvizhinji aingozvinzwa pamwe achindifonera bangura vana show here ndoti vanayo kupi kwamushandira pamwe yamudze Robert ndiri kuuya ndikati bamuneni Robert ari kuuya mukadzi wenyu Jeni ari kuuya Jeni anga ari mupurisa anga ane hasha saka nguva akabva asvika kudaro tibva tagadzira manheru aya Oliver anga asingadi kuti kana aenda kushow achendisiya kumba
tiripo pamadzese paya asati anditsvagira pakanaka kumba kuri kuita mabororo vari kupisana kumbawo ino handina pfungwa dzekuti ndonogarawo kumba ikoko kuti handini ndoda unozvigarira ndega achibva ati alright ndichaona zvekuita tagara ndiripo pambuya madzetse paya tiri kuroja pambuya madzetse paya achibva ati hanzvadzi yavo yashanda kuHarare hospital. Saka imimi Oliver Mtukudzi makazobvuma kuti munomuda? Ndakazobvuma kuti ndinomuda nokuti mese matata kufamba umu takata kungorara nzvimbo 1 takata kungorara nzvimbo 1 saka kokumba kuchinoi anombobvira asvika ndiri kutsvagwa ndatozomboaudza kuti ndakazoaudza ivo vatoenda kumapurisa vakati takamuona ari mota mani maOliver Mtukudzi zvikanzi ndo mari tichaona nawo maugara paIfields Paipa zvikanzi toenda kuchinoi kuna mai ndikati mai vangu vekundibereka vari kumafarms kuTiloni zvikanzi alright regedzai tiende vari pamirendi here ndo pamirendi takambosvikapo ndikati aiwa tinodarika zvikanzi alright. zvanga zvakufaya manje inonzi dzoka uyamwe anzi kuda munhu ane mota madzimai futi mandiwana kuzviba matikuora vamwe anzi chero ukadarikapo ukatakura 5 liters dzepeturu mukadzi anotokuteera chero kuzviba vatikuora kundiona kuzviba hunzi kuora kwangu vakomana maviri mai kuenda kwangu varume vemaviri mai ukadane vakomana maviri mai ndafunga dande kudzoka dande ndasuwa dande kudzoka dande ndafunga dande vakomana ndafunga kwedu kufunga dande varume ndafunga kwedu ndafunga dande vakomana ndafunga kwedu kudzoka dande varume ndafunga kwedu. Uya shokoko twera nguwe toka Zambura kamirira iwe toka uya mwe Uya shokoko twera nguwe toka Zambura kamirira iwe toka uya mwe Kukurumura kwanda kaita kureria Pawakasira ndipapo toka uya mwe Kukurumura kwanda kaita kureria Pawakasira ndipapo toka uya mwe Ndafunga dande vakomana ndafunga kwedu kufunga dande varume ndafunga kwedu ndafunga dande vakomana ndafunga kwedu kufunga dande varume ndafunga kwedu. the superstar Oliver Mtukudzi ndoona kusviba matikuora Mandiona kuzviba matikuora kundiona kuzviba matikuora imwe zvesho mandiona kuzviba matikuora saka zvadaro paipa show yekutanga takawina kwamushandira pamwe hatina kurovana yechi2 uyo akati angaanzwa zvese manje ane nyaya yese asi manje Oliver anga achiti akabuda kuenda kuMozambique hembe anotengera mukadzi wake muhombe ndo yainditengerawo akatenga matrausi ainditengerawo matrausi saka zvadaro manje zuva racho iro ndakati ndoda kupfeka trausi rangu rakatengwa kuMozambique ndo ndakapfeka kushow apa muri mukarati aiwa ndakachena ndasviba kuti ndakazomboisirwa poison kupi kuSouth Africa ndo yakazondichinjisa kudai ndatora trausi rangu ndapfeka ratengwa naMtukudzi ndisingazwa kuti ndorapfekwawo futi nani naMaiselong ndasvika ndagara
nguva mbichana agara jeni kwekwe afona mupurisa wewe munin'ina wangu afona kuti ndiri kuuya kushowa achibva asvikawo atagara mese umabva wasvikawo atanga robi wewe atanga kunetsa dzikai saka ndata padhuze nepadhuze tebho yedu irapa iye yake irapa Robert anga asingade kuti muona aiwa asimuka Robert zvikachinzi vadzimai vedzimba ngavaende vadzimai vakaroorwa hatidi kuvaona munomu kana muchida kuita zvifambi munomu mototaura zvakanaka kana makuda kuita zvifambi moita zvifambi kana mada kuridza magitari tokusiyai moridza isusu tobuda zvikachinzi naMelody inini handidi zvokujairirwa inini chandavinga ndini tochisiva ndoda vasikana vacho kabva kuchinhoi vavo nhasi kuchekana nemapanga zvikachinzi naJane manje inzwa zviri kutaurwa naMelody muri kuzvinzwa ndikati ndiri kuzvinzwa tiri kunwa madhiringi akasimuka akafamba iye atsvagawo rake genga amaiserumu akati nhasi ndoda kuona vacho vanonzi vasikana vokuchinhoi tanwa madrinks edu ndasingamwedori nanhasi doro handino tagara tiri kunwa madrinks aya tiri kunwa iye ari kunwa uko chinguva ndabva ndasimuka ndikati regezai zvangu ndidini ndipinde ndiende kutoiletu ndasimuka ndaenda Jeni hamene kuti akafunga sei zvikachinzi aini handisari abva atera kudaro Oliver achibva akwenyani ningi Robert kuti tevera uko ndaona Melody aenda ikoko Melody achitevera mumashure medu kumashure kuri kuya genga revakadzi vemuhaifiridzi imomo iso tazivei andogara ndirimo mutoireti ndinzwa kunze uku handitakochekera mukati umu ndinzwe madhoo yari kurohwa budai apo mapanga abuda budai toda vasikana vanonzi vanobva kuchinhoi ivavo ndikati pano pashata zvinondodi Jeni urimo here takushedzerana mutoereri zvikanzi ndirimo iwe hapana chinomboitika Melody arimo zvikanzi hapana chinomboitika zvikanzi ini ndiri mwana mubranda hapana chinomboitika ndikati manje Jeni ainwa manje doro aita kadhako kana akatanga noezi imomo aiwa hapana aidzivirira zvadaro ipapo zvikachinzi chibuda itienda handiti zvese zvaraiti ndikati Melody akati amira padhuze indabuda Jeni abuda zvikana Jane sisande nhasi toda kunwa vanoda kurwa torwisana meno zvinenge zvangoitika wafa iye Oliver ariko hero ndikati yariko zvikanzo ameno kana akaroora kana mukadzi akambotiza musha handizive mushe apa ungotaura zvezvokudhakwa handizive kana kudhakwa kana iye achinwa doro tinongodhakirana usatye mwana wababa wangu haungatadzi kufara nevanhu ndikati maona ndozvienoziya ndinoramba mumabhawa ndisingagoni zvinoda imi munoigona atatungamidzana ndasvika kugara panzvimbo saka pamakabuda ndivanga vakakumirira pasi mapanga eri mumaoko achitoti hapana zvavakaita vakangoti kana muri imimi kana muno togona kurovana kana pari pasi papa nhasi hapabudiwe zvikana Jeni isusu tinobuda saka toda kuzviona iso Jeni akati neso toda kuzviona vamadzokera uko tadzokera kuye kwakunogara aiye achagona kugara manje aona ashova vana vacho chibranda vanga vakachena Jeni wacho neni ndakachena zvokuti tagara ipapo iye manje kuti achigara zvainetsa saka neni ndakangozorwadzwa kuti tinenge takutambudza mukadzi womu ndikati Jeni handeikumba zvikana Jeni totobva muno muvavhara apedza basa
kuyambira superstar Oliver Mtukuzini, right? Regai zvino atichinyatsokuenda pamongo penyaya. Mwana akazozvarwa kwese kufamba kubvudzana kwawaita kwese uku azvarwa mwana takukwadzana vanhu ndopandakazoita parandi pemukomana umaugara kwadzana taugara kukwadzana. Saka mukomana akaberekwa gore ripi? Akaberekwa 92 musi wa 26 November. Muchigara kwadzana? Tichigara kukwadzana ikoko. Anonzi Clive. Akapa zita ndiya? Ndindakamupa zita. Asi uyo makamudza kuti kwane mwana? Ndakamudza ndikati kwane mwana. Zvikanzi kwane mwana ndiri kuuya ndikati aiwa andiko. Akazosara asvika kumba munhu aenda kuSouth Africa. Ndasvika kuSouth Africa kwekwe ndasvika ndokushanda mwana ndinaye kuSouth Africa. Asvika kumba munhu akaenda kuSouth Africa uye achibva atera kuSouth Africa. Mamuri upu South? Ndandiri kuDeepsroad. Haana kundiona, akatsvaga kwaifungira kwaakanzwa kuti ndotaka tichibva kuZimbabwe takasvikira kuMaopani kuPretoria. Ndaiti ndikagara ndatenga zvinhu zvangu ndaidzokera kuno. Ndadzokera ndidzomai vachiti nai wakadarei? Vamutukudzi vangu vari pano. Makundinyanzisa vasikana musadaro. Vapopota ingati takadya mari yake. Vanozoti ndinokufundisai zvinhu zvakaipa. Ndikati aiwa mai zvakaitika muzvizive mi. Munhu angasati apedzerana nemudzimai wake. Saka nazviite kuti ndivhiringe musha womunhu. Ndinorwadzwawo sekurwadzikana. Handii ndakambosiyawo musha pakutanga. Saka ndakasiiswawo nemumwe munhu. Saka nazvinorwadza. Ndikatora peni iyoyo inongondirwadza. Zvikachinzi aiwa haasi kubva pano. Ndikati haasi kubva pano. Zvikanzi ndikati meno zvake tichazoona nawo zvedu. Kusvikira pana ndakazongosanganawo nemwe waiti ndida kuroora asi akangoramba svika akati mhuri yangu kana chikomana chinotedzerana naiyeyu naClive achiratidza kuti kana kuti hachisi chake vanhu vese vari kutoti ndiye mwana waOliver manje kudarika uyu ndaiye hatinombobvira tasiyana kusvikira arwara mandiriko kuSouth Africa. Ndakazodzoka ndikanzwa kuti saka imi makazororwa? Ndizvo zvongonyengedzwa. Munhu wacho akazorora wasakazoendawo kunze kwenyika. Haana kuzodzokawo. Asi mikurorana kwamakaita naye naOliver muna kusiyana? Aiwa hatina kusiyana kuti hatina kusiyana. Aiwa taingoonana. Saka kusvika saka kuna iyeyo ndokwakaita mwana kuna Oliver kuna uyu kune uyu kwakaita mwana kutaura chokwadi pamberi paMwari kuti ndizive kuti uyu mudiki uyu akazomirawo sei. Aiwa uyo kana kuti ndizive kuti zvakandifambirawo sei handisonyatsonzwisisa kuti Oliver kana kuti aiwa ndinzwisise nokuti uyo angangouyawo zvezvo kutoti takutonochata. Saka nazvezvo ngoti akangonzwa kuti ndachata pamwe angazodini anozosiyana neni. Asi akangozoramba akadaro tichifambidzana akuzosvikira uyu aenda kunze kwenyika ndandingori nepamiri paye kana ye Oliver wachona aitongoti pamiri pangu. Iyeyo kuenda kunze kwenyika uyu aingoti mazviona majipapo ndakavhiringa. Nokuti hashawo dzaadzakangodibatira dzaadzakandikunda. Zvadaro aberekwa mwana we wese kwamutukudza angangoti aiwa chidiki ndechedu kana mazimuno kana chii ndechedu kana nanhasi ndicho chakati ndochiri pamberi kudarika uyo kutaiko. Saka zvadaro paye akati zvakazofamba sei? Ndikati zvifambe sei? Ndongoramba ndiri chiseko chenyika, iwe chigara nemudzimai wako inondi chiroro.
zvamapinda pazvitsakura bambam kuzvibata kurereka nekuzvityora kuzvibata kurereka nekuzvityora tururu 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 tururu. Right, ndo panoti Joyce Banda. Taikanyaira semombe sisimi tandaro redu raivara kuimba rusha usazovashamarara waikokwiwe nokuti mwana wamambo muranda kombe mwana wamambo muranda kombe mwana wamambo muranda kombe tururu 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 mwana wamambo tururu tururu tururu. Taikanyaira Right, Tete Joyce Banda vane 60 years, 67 years gore rino. Handitika amavanzwa apa nemafambiro avakaita munoti chii mimi nemafambiro avakaita munoti chii National FM. Makanzwa kapo amado achireri ndofunga ndo paperera sarungano anditika ndo paperera ka nhoroondo yedu ya nhasi ya Oliver Mtukudzi. Amunoti kudii
0713938538 count 0789600748 0713938538 kamoti kudi Oh yeah. Turn it up. Rudo. Love. Waona. Rudo harutengwe ende rudo harumanikidzwe. Waona. Rudo harutengwe urwu ende rudo harumanikidzwe. Waona. Inzwaka. Ukaba unosungwa ukachiva uchava. Waona. Ukaba unosungwa iwe ukachiva uchava. Amen. alright ngati mbonzo pana paka comment section musanyanya kuita hasha Harutengwe urwu ende rudo harumanikidzwe. National Femalo mukoma umali makadi inonzi Yora Munyampando patananguro tokutendesa mari netisvakurudzo dzenyu dzinoumija wakanyanya kudaro aiwa muri chibaba aiwa ndinokuti gogo vedu kana kuti madha awa havangabike story basi kutsanangura vari kuitaka haasi munhu wedhirama kana kuti ngati ari munhu uyo havasi acta but amai vataura chokwadi amai vane mwana nadeleti because matangiro vakaita vachienda vachidonongodza unyatsokuona kuti kana iri nyaya yekuruka haina hochekoche ende mazita evanhu ari kutaurwa veukama vari kupfekerana imomo isina saka kune vamwe pane madhara vati hanza we don't need a rocket scientist to tell that but I thought zviri pachena kuti aiwa baba tuku vakasiya mwana uko saka vakavhiringidzwa kuti pamari havanapiwa mukana but mwana uyu mwana kwamutuku hapana zvekunyepa tete vangasinganyepe kuti ane mwana naye asi vamisa tu ese vantu vanayo dhelechituku ingadai kuti madna achiitwa zvatongobuda zviri kete kuti zveshuwa baba vakasiya shamba handitika saka handiti kune masiblings mamwe akasara panoitwa sei pakadai so aiwa apo zvinotoshanda because I think ndisingazive madna handizive kuti ivo vana vemadna vanozvifanisa sei but I think vakatorwa masiblings akamechaniswa anogona kubuda achienzana ndisingazive kuti zvinokubuda here vakatora masiblings saka ndiri kuti zvingaramba ya kazhinji kacho kana zvakatanga kuvharwa nevabereki vana kuti muzozviitira simba muchiri kuyoka makateerera kaya Zexman atsaya yekuti kune vamwe 4 vari kunze uku 1 mukomana ne3 vasikana saka unoona kuti vana ivavo pavanozosara pacho unoti unenge wakushungurudza vana here kushungurudza vana because vana vanonganyatsoziva kuti baba vedu ndevavava but vobva vavharirwa kunze inyaya yekuti vanhu vanenge vachida kuti pamwe anozokwana pamainheritance but haisi nyaya sire chakakosha ndechikuti mwana anyatsoziva baba vake ndezvakatikoshera but ana mama vanobva vavharidzira handizive kuti pangagadzirwa but ana mama vanenge kaunjereka kuti vanovharidzira vana but vemurume wavo kana tichitarisawo futi mukoma confusion inotanga nesu futi varume isusu handiti muri kuona kuti iwewe ndiwo wakatanga nekuita uyanga pakutanga ya unenge wakabhaiza because vana vanenge vakaudza chito wabhaiza vana wobva wasimba kuti vanangu ngauye munhu
pari yoga yazvitoa muchiponje ndisakakonzera because yoga regera kusvika zvasvika pasejiyo wotorwara wotoshaya kuya zvakadaro saka atinge takonzeresa kwakuru kungoita mhuri yakangonzi amai vamwe chete baba vamwe chete zvopera zvakadaro. Varume vamwe azhinji kana kuti maplayers ngoma maita basa ini varume maplayer manyama aya pakaipa amara vati raiwa yanga iri nguva yakanaka chose kutandira nemi mwari wakuitire zvakanaka. Ngatisanganeka mune chimwe chirongwa ka ngatisangane musi wechitatu nokudaro ka bhegi remasasi ndiri kuya naro ka musi wechina handiti ka ndatenda hangu ipapa meloti tichifamisa sei ndokusiyai muna mukoma edimo mupengesi apa ndakushedza sekuru wajailo vachipinda mudariro ndoenda musango ndarasika ndakunotungira musoro wangu usina nyanga pasi samudhara general shereni aya